kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange nichikuzivisa manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndati like this video, malikes enyu akatikoshera, kusubscribe kwakanakira kuti iwewe hauzosarire panyaya dzepa updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndati wanze futi malikes this video ndinokasika kudzoka neamwe manews updates. Sezvanambovimbisa kuti ndine video remunhu uyo akabvisa gemenzi kuchechi kwaProfit Emmanuel Makandiwa. Handina kuya naro izvezvi asi ndichariyesa achitaura reason yaakabvisira gemenzi. First update yandanozviwa muzorana sekuziva kwamunhu zviita manews updates ipanapa tinoona kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update ivideo revanhu avo vanorenda dzimba dzinoita $500, $600, $700 but havana inoti yavo stand. Murume uyu abuda achicomplaina pamusoro penyaya yevarume vemacar dealers. Zichinzi tikubva kuviga munhu anga achibhadhara rent ye400 something ende takamboviga futi umwe munhu aibhadhara rent ye500 something but havasi kuchemerwa padzimba dzavo. Vanhu avava vari kuchemerwa kumba kwehama dzavo ende mari dzavari kubhadhara dzerent hazvimake sense kuti munhu anenge asina pake pekugara, pake paakatenga, pake panoti pake nezita rake panoshidzwa nezita rake, havana dzimba idzidzi. So ari kupa vanhu njere dzekuti vakaiwo dzimba dzenyu muzosiwana chekusiyira vana ingave nhaka, kuti vana vanosara vachitaura kuti baba vedu zvakafa takasiyirwawo imba iyi 2 rooms idzidzi, nekuti iwo pamwedzi, iwo pagore uchibhadhara $500 pamwedzi, $500 imari yakawandisa mari iyoyo, panoti pako ahuna. So da kuisira video remurume achitaura, achicomplaina, achitsiura vamwe vanhu vachatsiurikawo kuti ayo life yandoda kurarama haisi life yandinofanira kunge ndichirarama. Ndiri kujambira chirungu mudenga, ndiri kuita chekujambira ndichida kuchitora but at the end vana ndo vanosiyira nhamo. Ndatione this video. Macar dealers inzwa ile ndile vachitaura handitika inzwa ile ndile vachitaura please handiti takatakana biranji amene kwa ero joko achibhadhara 450 imba yese niwe achifamba nemota dzekuhodha aitadza kutenga imba tikanomuchemera kwasekuru wakewo eno zvisina kevi masipinde umu 550 yanga achibhadharawo akuchemerwa kubudiriro upenyu here makadzira zvamuri kuita munochemerwa pafara here kwamuno muchingotenga doro munotenga mafara here please tengaiwo dzimba kana dzenhano kwamukwisu china izvo enezvi tina Jefferson angakupa mushongo wemakonzo haana kana pekugara. Jefferson chayarira mutaunda ita sei itaiusanalendire itai stage amuchemerwo maBawa boys zvamuri kuita zviri kumakisa. Next update ivideo iri richingoti rechimpishi kune vafa ngavazore murugare. Tinge sina tarisiro izvi zvinhu zvatinge singafungire senyika yeZimbabwe kuti tinge tichisangana nazvo, tinge tichireceiva news dzakaita seidzidzi. Banda mademu idemu riri kuChipinge. Demu iri riri kuChipinge rakolapsa zvichireva kuti pane pavhurika radhamejeka ende mvura yanga yawandisa mudemu imomo zvapa kuti mvura itange kubuda nepressure. Zvayabuda nepressure yaparadza vanhu vakati wandei. Namba yevanhu vafa sofa hatisati taziviswa kunzi pafa vanhu vangani ende vakuvara vangani, asi namba yatinayo, asi news dzataziviswa ndezvekuti pane vanhu vakati wandei vafa nevamwe vakati wandei vakuvara. Chikoti get you soon kune vakuvara. Kune vafa rest in peace, ngavazorere murugare. Zvinhu zvatinenge sina kutarisira senyika yeZimbabwe, zvinhu zvatinenge singatarisiri senyika yeZimbabwe, zvinorwadza, zvinosereresa. Ndavazorere murugare.
Next update ividhiyo revagari vari kuSouth Africa asi ari maZimbabweans vari kubuda ivo vachicomplaina after vadzingwa mudzimba dzavo dzavanga vachigara. Vadzingwa zvinhu zvese zvakangoiswa paplace 1 vangosiyiwa vakaunganidzwa paplace 1 ende zvarwadza nyika yeZimbabwe. Zvarwadza vanhu vazhinji muZimbabwe kuti vanenge vakaenda uko vachinoshava. Vanenge vachiti kuSouth Africa kuri nani kuti tinoshandira kuSouth Africa titsvagewo pekuti tiraramewo tichiraramisa mhuri dzatasiya kumba kuno kuZimbabwe. Vangave vabereki vatsvage raramo ikoko, vatsvage upfumawo ikoko. But zvakuitika kuSouth Africa izvesu hakuna kutomboimira mushe. kuJohannesburg vazhinji vadzingwa vangosiyirwa zvinhu panze zvakaiswa panze zvisinei. Vari kukomplaina kuti ko mvura yakatiwana tiri panze ipapo tichaita sei? Vadikani, ndatinamatei kuna Mwari kuti Mwari vave nemaZimbabweans ari kuSouth Africa nguva nenguva. Okuisire kashort video kavo ini sahatsirare. Tichadzoka zvekare munguva inotevera. Manje so much love. Joburg pana Wanderers apa pana Wanderers flat race tavharirwa zvinhu zvese zviri panze. Munhu wese hapana asara. Vauya vakomana mawana hatina kana plan zvekuti kana mvura yakanzi yatanga kunaya izvezvi hatisitomboziva kuti toita sei. South Africa yavo mashemo.